Bruce, you can't wait. I want to survive under the visa. I forgot to visa. What I do want to put them on our way.
Andikona butse mwana wako. But wana kana yashuka kudai so. Shuwa here mwana wako kubva kwari sape ne butse yakadai. Buti dzadzi wacho. Aso mai wacho butidzi. Dzinongo dzaifana ngo polish kwacho. Aiwa but Joseka shuwa uno bvisira mukadzi ye mari wo kuno petro wo purudzwa nze mukwasha asi mwana wako achidai. Plus yakanyorwa buti kunzi 200 kilometers. My love for 200 kilometers. Ai baba iwe. Sisum gira bomrume mkuu. Izo zvinei wangu kuchengeta mwana uyu. Mwana uyu akara asina kusvika pabvunzwa panapa. Inguva yekumati inodhamuka vana here iwe. Eh? Ungozvara hemisha usikuzvara yechimumbe muchibereko chako chakaomera. Wangosi kunditsvinyira iwe nezure wochiti chibereko changu chakaomera. Ah, nekuti ndikutaura wakadini. Uchitaura kuti shama kuti mama kutaura. Eh? Uchiri kutsa kutaura. Ah, sorry baby, chintrigger rokan, sorry. Ndazvinzwa ndikuzvinzwa wani. Ndikuzvinzwisisa kuti. Eh, mimi chibereko chako chakaomera kuningira. Hanzi chibereko chako chakaomera kuzvara, chakaomera kumwa mapiritsi kumwa chi. Urikufungidzwa ndiri mwari ndinopa vana iyi. Aiwa, aka. Eh? Ndipanzwisisa. Ndiri mwari ndinopa vana iyi. Muri anokanganisa vana ndinotenda. Iwe tikachukachi iwe. Oi ndirova ndirovere iwe. Eh? Ah, that's good. I shouldn't have to wait until I was rather. Who remembered injury or candy is an affair? Eh? Don't ask my love's cousin. Shkafamba Mushan goes on well forward. Panas the Madi, Canary, Lava, and Rovera, she will reach out. No, several introverts of which I would never bad. Which you would want to wonder over any long gaining in that. Doesn't it turn anyway to pink? Joseph, don't tell me your money. Now, Chita would have a much of what is from Sazi. Tell out that from Sazi. Tell out that from Sazi. When you were ready, who knows how much I did with Tanzila Joseph? One Joseph. Kuba, Chimuko, Jeta, who pass and they make a short wind our watch and they make a short wind our kachin and they make a short watch and wear a watch for Joseph. One Joseph. They make a shot everything is right for wood. They make a shot in the cards right. Long and monk on your hand to the maids, or under the maids. I'm so much on the road and cards with you too. Mukas which to the Anaka in the shot. Joseph Tavan, your money. What did you do with you? Ah, Dog should look. Asa, what's your mother? I'm going to go to the house. I want to go to the house. Yeah, what was that? Yes, I'm going to go to the house.